Makadi mama? Tiripangu makadiwo. Mawana? Ndauya nevana vangu. Vana ngavayo vachimanya. Vana venye kubereka ere? Uyu wekubereka, uyu mwana wemunin'ina wangu. Oh. Kusendiri kunzwa kuti Zenda, what's Zenda? Uyu ndiye akarorwa kwaZenda. Listen to me mama, makasinoka kutaura nenere? Zvakanyanyisa Prophet. Chekutanga chandoda kutaura nemi, it's very sad. Yes. Why? Because ndiri kuona makagara panapa ndiri mufananidzo weguva. Asi guva randiri ndiri kuona rakavigwa munhu mupenyu. So as I'm looking in the realm of the spirit, ndiri kuoneswa makanovigwa munhu, but munhu akavigwa ari mupenyu. Andizoziva kuti ndiri kuona correct here, but why is it that izvozvi ndiri kubva kwaRusape? Ndizvozvo Prophet. Ndiani akashaika? Second born yangu mwana mukoma. Now ndiri kuoneswa muchibva kwaRusape, but ndiri kuoneswa makaviga munhu mupenyu. What I'm seeing in the realm of the spirit, ndiri kuoneswa paine confusion undatarisa ndikaoneswa kuti kurwara kwaita munhu akambotaurwa kunzi ane TB. Ndizvozvo Prophet. Ndobva apinda pamedication for about 6 months. Ndizvozvo Prophet. But apinda pamedication for about 6 months ndiri kuoneswa akazonzi haana futi TB. Amen. Ndobva ndaoneswa in the realm of the spirit akanzi ane tumor. Amen. Necancer. Amen. Ndobva amborapwa zvese futi. Ndobva azonzi haana tumor. Amen. Vari kuona cancer. Can I do some serious stuff here? Amen. Amen. Now as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa murume uyu mwana uyu washaika. Amen. But chiri kundinetsa ndiri kunzi kusheka kukaita mwana uyu, it was so spiritual. Nokuti makapushwa kunzi muvige munhu mupenyu. Zvokuti dai makanga muchiziva makatitsvaga nekukurumidza, tingadai dzimwe nguva taka-avoida zvakaitika. I am certain and I'm 100% certain about what I'm talking about now. Now, watch this. Akamboita stroke ndiani? Pamuri penyu pana akamboita stroke here? That's right. Yes. Yakanzi stroke kufuti here, akarapwa akanzi chii? Myasthenia gravis. Yes. Now mama, musi weTuesday, chii chakaitika Tuesday? Ndipo takamuviga. This Tuesday? Yes. Kureva kuti muri kutobva kunhamu muchiuya pano? Yes. Kubotswana kunani? Ndinogara kune mwana. Now, I don't know. Uyu mwana tamisa ndofu, but kubotswana ndakaunda 85. Ndianane 85 years. Ndi murungu wandoshandira. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Even nemurungu wenyu nguva yake iri kunziwo yapadhuze. Asi regai tingoita kuti zvichengeteke. Amen. Because ndo zvandaoneswa. Saka imimi nevana venyu toda kuti muchengetwe, muitirwe zvakanaka. Thank you, Prophet. Nekuti ndufu dziri kukunetsai. Amen. Hamusi kuziva kwazviri kubva. Amen. Amen. Now, yo. Taurai Prophet, taurai Prophet. Ndidi. Taurai Prophet, mutakumbira Prophet. Ari kuita zvemanjuzu ndiani? Murora mukadzi. Akafa ndiye akaita zveurori, ndiye aita zvemanjuzu. Yo. Taurai Prophet, taurai Prophet. Now, shiregedzai ndi protect vana venyu mama. Amen. Thank you, Prophet. Kose ndiri kuoneswa vasikana vatatu ndevapa. Ndivava. One wachatokwira kuenda kuSouth Africa, umwe akasara kuSouth Africa. Ndimwe chitu. Ini ndiwe chitu, mumwe akwira nhasi aenda kuSouth Africa, mumwe arikugara kuSouth Africa. Pavasikana. Yes. Saka regai ndibatsire mhuri yenyu.
tiise protection ndizvo. ndotenda prophet ndotenda Ndinoganhura ndofo dzose ngavachengetedzwe nezita raJesu. Wakaipa wose akashereketa ngatidzokere kwazvabva. Amen. Ndai munogara pasi. Garai pasi. Ngatigarei tese.